Mangwanani vana vaMwari, toda kutenda Mwari nemhaka yemukana wavatipa kuti mutsa mangwanani ano tiri vapenyu, kuti unganidza kuti Mwari vataure nesu apo tichivamba zuva idzva. Kudai Mwari vangatitikomborera, vangatitungamirira pakubata kwose kwatichaita pamangwanani ano. Mangwanani anaya toda kuti tarire musoro wenyaya unotiko defining revival. Defining revival ndo musoro wenyaya watoda kutarira, ende theme yerevival ndo yatichange takatarira the whole 2 weeks dzatinenge tichiuya mangwanani mamwe namamwe, Mwari vachititungamirira. Toda kuti timbotarira chinhu ichi chinongogara chichingotaugwa kuti revival, revival, revival. Vamwe vanongochiwa but havachizivi kuti chii. Vamwe vanofunga kuti chiri zvachisiri. Saka kana vanhu vachinziko we must seek a revival, hatigoni kutsvaka chinhu chatisingazivi kuti chii. Because kana kune chinhu kana usingadi kufa wakawana chinhu, kutsvaka chausingazivi kuti ndiri kutsvakei, iyoyo ndongozi iyoyo yekunotsvaka chausingazivi kuti chii. Saka kubva makore ose 5 apera achitaugwa, iko zvino akawedzerwa mamwe 5 chichingonziko revival and reformation. Imhukai inombonzi revival kuti tigogona kuitsvaka. Selected Messages book 1 page 121, Ellen White anotiko a revival of true godliness among us is the greatest and the most urgent of all our needs. To seek this must be our first work. Tozotaura Ellen White izvi. Zvikanziko rumutsiriro kweumwari hwechokwadi ndo chidiso chedu chikuru uye chakakosha pazvidiso zvose zvatingava nazvo. Zvikaende kutsvaka chinhu icho chichi ndiro basa redu rokutanga. So hanamuona kutiko church ine maneeds akawanda. Makateerera kuti mubate statement iyi. Church ina maneeds akawanda, but Ellen White ari kutiko pamaneeds ose ane church, the greatest, hombe yacho, and the most urgent, inodiwa izvezvi kwete mangwana, ndeipi? It is a revival of true godliness. Ani muchibata kaizvi? Maneeds echurch akawanda, hatigoni kumapedza, but chinodiwa kudarika zvese nechurch revival of true godliness. Muchizviziva here mimi kutiko the greatest work ever committed to humanity is not preaching the gospel, but it is as if iko zvino as a church so tinoita sokutiko kuparidza nokudzidzisa ndo need hombe yechurch. Yet Ellen White ari kutiko panapo need hombe yechurch haizi yekunoparidza, though kuparidza iri need yechurch, haizi futi yokunodzidzisa, though kudzidzisa iri need yechurch. But need hombe kana kuti basa hombe rakasiyigwa munhu naMwari panyika pano is to develop a Christ-like character. Makatera chechi? Haizi issue yokuti iko taenda kunoparidza, iyo inidiwe. Haizi issue yokuti iko taenda kunodzidzisa, iyo inidiwe. But basa guru rakasiyigwa munhu naMwari panyika panapa, it is the development of a Christ-like character. Muchizviziva here kutiko you can preach, you can teach usina chimiro chaKristu, and you will not make it to heaven paanouya. Wakadzidzisa, wakaparidza, handitika mabasa even makuru akaitwa, but achiitwa nomunhu akanga asina chimiro chakaita sechaKristu, you will not make it to heaven.
Ndosaka kuna Matthew chapter 7 verse 23 Jesu unotiko namazuva iwawo nezuva iroro vazhinji vachauya kwandiri voti Ishe takai hatina here kuita mabasa makuru muzita renyu. Zvikana Jesu ndichavapindura pachena kuti indai kwamakaitira mabasa enyu because ina ndida kutombokuziva. Nemakai because pavhesi ya21 anenge ambotaura kuti havazi vese vanoti Ishe vachapinda muushe hwekudenga, asi avo vanoita kuda kwababa vangu vari kupi? Vari kudenga. Saka iwe ndikudze ichechi basa guru ratakasigwa sesangano nebasa guru rawakasigwa during your probation time on earth nderekuti kudini, harizi rekuparidza, nderekudhivhelopa chimiro chakaita sechaKristu. Ndo basa ratakavinga pano, to develop a Christ-like character. Kuda mubvunzo, regai ndimbobvunza mubvunzo kuti iko ndiana akamirira umwe, isusu kana kuti Jesu? Akamirira umwe ndiani? That's your error. Hatina kumirira isu kudzoka kwa Jesu. Jesu ndiye akamirira kunatswa kwezvimiro zvedu kuti agoya otitora. Handi munotenda kuti Ellen White umborofita. Christ Object Lesson page 69. Ellen White anotiko, Christ is waiting with a longing desire for his character to be fully manifested in his people. Then he will come and claim them as his own. Kristu akamirira nechidiso chikuru kuti chimiro chake chiumbwe mukati mesangano rake, ipapo achabva auya ovatora kuti vave vake. Saka akamirira umwe ndiani? Hatizi isu. Takamirirwa isu naJesu kuti tidevelope chimiro sechake. Just think it for a moment kuti even if nhasi kana dai anganzi nhasi anouya nezvauri izvo zvisvi, we will make it to heaven. Unofunga reo kutiko kana nhasi akanzi Kristu anouya nechimiro chako, unogona here kusangana naye? Kana usingagoni kusangana naye, it means hauna kumumirira iwe. Iye ndiye akamirira kuti chimiro chake chiumbwe mauri. Kana chaumbwa, then anobva auya otitora tobva toenda naye. Saka we almost think kutiko we are waiting for Christ. It is not us who are waiting for Christ. It is Christ who is waiting for us to develop his character. Ukatarira kuvengana kuchiri muchechi, ukatarira kunyeyana kuchiri muchechi, handitika, ukatarira kugwisana kuchiri muchechi, unatsoona kuti the church is not yet ready for translation. Saka kunyange tikaimba tamirira kumuchingamidza, kuimba hakuzi kuita. Christ is waiting for us. Christ is waiting for us. Saka basa guru rako nebasa guru rangu ndere kugadzira chimiro chakaita sechaKristu. Iro ndo basa guru rakapuwa munhu iroro. Zvimwe ese mabasa mamwe ese anotevera sure kweiroro. Ngatimbowai Romans chapter 8 verse 29. Romans chapter 8 verse 29 kuti munhu akasikigwei akaisigwei panyika. Romans 8:29. Nokuti vaakaziva kare ndo vaakatemerawo kare kuti vafanane nomufananidzo womwanakomana wake angwe pakati pehama zhinji. Maiwa vhesiyo zvikainokuti Mwari vanhu vaakaziva kare ndo vaakatemerawo kare. Wakavatemera kuti vadini? Kuti vafanane nomufananidzo wemwanakomana wake. That is it. Ndo zvatakagarira pano. We were predestinated by God to be what? To conform to the image of his dear son, Jesus Christ. So, kuti Jesu agova dangwe pakati pehama zhinji. Zvatakagarira panapa, takagarira kuti tifanane na Kristu. And if we fail to be like him, any hope of going to heaven inema. Kudenga kuri kuinda munhu 1, akuindi vanhu vaviri. Kuri kuinda munhu 1 ane character seyaKristu. Ndo chimiro chimwe chete chinozarukira magedhe edenga ichi. A Christ-like character. So, pasina izvozvo, you will never make it to heaven. So, upenyu hwako every day.
yedzana paunogona napo Mwari vachikubetsera kuti gufanane naKristu. Hani munoziva here mimi kuti iko kana vanhu vanodzvara varimi vaya pavanodzvara chibagwe handitika vanochikohwa kana chaita sei? Kana chaita sei? Chii chinokuudzai kuti chaita kuti chichikohwe? Chii chinokuudzai kuti chaita kuti chichikohwe? Kwachinoibva chozooma. Minduro chayo ndizvozvo, but minduro chayo ndeyekuti iko kana chafanana nechatakadzvara chaita. Chii chinotiudza kuti iko zvino chokohweka kana chacho chakamera chazofanana nechatakadzvara zvaita. Hani makapotereka? Now chii chinoratidza Mwari kuti vanhu vaibva vakunoda kunokohwewa? Because paanouya kuokohwa nyika kana nyika yafanana nesidhi yaakadzvara. Ende Mwari akadzvara sidhi ipi? John 12:24 ino Jesu anotiko achizvireva iye. Anotiko tsanga yembeu haigoni kana ikisina kudzvagwa inoramba iri 1. Asi kana ikadzvagwa ikamera ichawana dzimwe dzakawanda. Saka Mwari kamuda kuona kuti Mwari anodei munoona nezvaakadzvara. God gave Christ because he want little Christ. Until we become like Christ, we are not ready for harvest. So iri ndo basa romunhu. Zvimwe zvese zvatingaita panyika panapa tiri kuudzana nema. Iri ndo basa romunhu, to be like Christ. Saka ine wati anotiko a revival manje of true godliness inotiinda kunofanana naKristu ndo chidiso chedu. Chii chinonzi revival? Chii chinonzi revival? Revival is bringing or coming back to life. The definition. Revival is bringing or coming back to life. The definition yechipiri, revival is restoring to old play. Restoring to old play or consciousness. Therefore, in basa revival, ibasa ramwari. Isusu savanhu chedu kutsvaka chinhu ichi. But kuzviita matiri ibasa ramwari. That's revival. Ibasa ramwari. Regati mbowatiwe Mapisarema chapter 85 verse 6. Mapisarema 85 verse 6. Imwe hamungatiraramisizve here. You see, imwe hamungatiraramisizve here Kuti vanhu venyu vafare nemi. kuti vanhu venyu vafare nemwe. Kana mukanoverenga chirungu chinotiko, will thou not revive us again? Ani mazviwaka, will thou not revive us again? Imwe hamungatiraramisizve here. Saka chii chinonzi revival? Revival kuraramisiwazve. Hani mazvibata kachi? Therefore, tell right, this is a very important point. You cannot work a revival by yourself. Because revival kupiwa upenyu beki. Handika? Saka haugoni kuzvipa upenyu. But chaunogona kuita kutsvaka upenyu. Ndio saka Ellen White had to seek this must be our first work. Muno inai mutibo taratone ngatimboona kutiko tose as a church tiri kutenderana kutiko we need a revival. Handiti? We need a revival. Ndizvo. Revival uchi kudzokwegwa kuupenyu. Ndizvo. Saka kana tose tikatenderana kutiko tinoda revival. Revival kuri kudzoserwa kuupenyu. Saka nezvimwe neimwe nzira tiri kubvuma kuti isusu takadi. Revival kudzokegwa kuupenyu. Handitika? Isusu revival tinoida. Ndozvatiri kutenderana nazvo. Handitika? So tine munhu anoda revival. Iyo revival kuri kudzokegwa kuupenyu.
Saka uyu munhu anoda revival uyu haana chii. Saka chii? Exactly. That is it. By agreeing kuti iko tinoda revival, pane chimwe chinhu chatiri kutenda chekuti iko hatinahwo upenyu hwacho. And we need that life. Hani makateerera kachechi? Yeah. Saka munoziva manje problem hombe manje ndeyekuti kudini? Ndeyekuti iko a dead church is trying to reach out to the world. Iyo iri dead. Nemhaka yeisangano redu risingakuri. Reason one. Imhaka yokuti iro pacharo rinoda revival. And revival kupuwa upenyu. Handika? Saka zvaanoreva nezvekuti harina upenyu. Saka chituna chinogona kuitei munyika. Dzokai kuchimiro chenyu chevakafa. Can the dead do anything? Chituna hachina zvachinogona kudini? Zvachinogona kuita. But nhamo yatinayo manje ndeyekuti isusu tiri zvituna manje. Handika? Hatizi kutanga tatsvaka upenyu hwacho isu. But tine shungu dzokunoda kunotora nyika kuti iuye kwatiri. Yeti nyika iri uku yakasvinura inozviona kuti iko togoenda kunodini kuvanhu vakangofanana nesu. That's why no matter how much we preach, no matter how much we teach, the world is not coming to join us. Why? Because we are dead. Saka the dead cannot call the dead. No problem yatina. A dead church trying to call a dead world. Chituna chesangano chiri kuda kudana chituna chenyika. Saka state yedu isusu, we are dead. We can do nothing. Therefore, our greatest need is life. The church as it stands today is a lifeless church. Inongori dead formalism. Zvese zvatinoita formalism yakafa. 2 Timothy chapter 3 verse 5. Teerai munzwe. Vane mufananidzo bedzi wekunamata Mwari, asi vakarasha simba racho kare. Iwe munhu waMwari ufuratire vanhu ivavo. Iyi vhesi mamboiwa zvakanaka here. Vane mufananidzo badzi wekunamata Mwari, asi vakarasha chinyi? Simba. Zvikaina Pauro kuna Timoti, iwewe Timoti ufuratire vanhu vakadini? Vanhu vakadaro. Mubvunzo wangu wotiko, vanhu vane mufananidzo badzi wekunamata Mwari vanofanirwa kuitwa sei? Vanofanirwa kuitwa sei? Vaverengwa pavhesi. Kwaiwo udivi vanhu vakadaro? Ufuratire vanhu vakadini? Vanhu vakadaro. Saka naye mimi kana vanhu patinoita zvatinoita vasingauyi kotijoina, mhosva ndeyavo here? Mhosva ndeyani? Ndeyenu. Ende vari kutoramba kutijoina ndo vakatongwara. Because the vhesi yati furatira vanhu vakadini? Vanhu vakadaro. Makateerera? Yeah. Kana vhesi yati kufuratira vanhu vakadaro. Saka vakangwara manje ndevanotifuratira. Zvitutawo ndo zvishomawo zvatinounganidza izvi. Ndo saka mbiona zviri zvishoma. Vakangwara vanofanirwa kutifuratira. Because tino mufananidzo badzi wekunamata. Simba takadini zvedu? Simba takarasha. Saka iwewe munhu waMwari furatira vanhu vakadaro. Ndo advice yeBhaibheri. Saka isusu kana tine mufananidzo badzi wekunamata Mwari, tinofanirwa kufuratirwa nenyika. And haizi mhosva yenyika, imhosva yedu. But nhamo yatiinayo manje tinofunga kuti mhosva ndeyenyika. Yet Jesu anoti the world is ripe for harvest. But nhamo yaMwari always is with his church, not with the world. Handi remember nguva yaakatuma Jona kunoparidza. Jona aifunga kuti vaNinevhe ndio vane problem. Yet God's problem was not with Nineveh. It was with his own prophet. Paakaenda akanoparidza, aifunga kutiko vanhu vacho havatendeuke. They surprised him, vakatendeuka. Saka nhamo yaMwari hayanga isiri yeNinevhe. Nhamo yaMwari yanga iri yomuprofita wake. So iko zvino church ndo problem hombe yaMwari. Nyika haisiyo problem hombe yaMwari. Because kana church ikaenda panzvimbo, nyika inodzoka panzvimbo yayo.
ivo zvino nyika iri kutsvaka vanhu vekutevera, makateerera, but iri kuvashayiwa. Ndosaka muchidzikama kana ikaona vamwe vanoita sokuti ndivo inotevera ivavo. Then isusu pachinzvimbo chekuti tizvigadzirise kuti chechi nyika igotitevera, nokuti tiri munyu wenyika ka nechiedza chenyika nditi. Pachinzvimbo chekuti isusu tilaiti redu kuti nyika ione, tinobva tatanga kutuka nyika pakuedza kutevera vainofunga kuti chiedza. Yet haisi ishu ndeyekuti isusu chetinoti tiri chiedza chacho tiinde panzvimbo. Ende kana isitainde panzvimbo, weakness hombe darkness ilight. Mazviwa? When the light shines, darkness disappears. Haugoni kutiko iwarima uchingorituka. No. Kana kuti rima ribve, the best thing is to put on the light. Paunongoisa light chete, darkness flees away. The problem hombe yenyika is not the world, it is the church. It is the church. So the greatest need of the church, if it is dead, saka chainoda chi, inoda chunhu one, the Holy Spirit. That's the agent of revival, the Holy Spirit. Revelation chapter 3, verse 1. The Holy Spirit is the need of the church. Nyorera mutumwa wokerekeri pasadhisi uti, zvanzi naiye une mweya minomwe yaMwari nenyeredzi nomwe muruoko rwake, ndinoziva mabasa ako kuti unonzi uri mupenyu asi wakafa. Ndijesu ari kutaura zvikanyora mutumwa wokerekeri pasadhisi uti, hanzi naiye ane mweya minomwe yaMwari nenyeredzi nomwe muruoko rwake, ndinoziva mabasa ako, unonzi uri mupenyu asi wakadini zvako wakafa. Kana mukanaverenga bhuku razvakazarurwa, even Jesu achinyorera kumachechi wawawo chapter 2 nechapter 3, the way yaanozviintrodusa nayo kuchechi holds the solution to the problem of the church. Makateerera kuprofesi yoyi kana muchinoverenga zvaanenge achitaura kumachechi, mukawa achiti zvanzi naiye akadai, zivai kuti matsananguriro aari kuzviita ndo solution kuproblem yechechi iyoyo. Saka kune iyi chechi iyi problem yayo ari kutiko uri chitunha asi unonzi uri mupenyu. Therefore solution yako chi, zvikanzi hanzi naiye ane mweya minomwe yaMwari muruoko rwake. Saka he is telling you that kutiko solution kufa kwechechi i1, it is the Holy Spirit. That's what the church needs. Muimbi webhuya akanga asingarevi nema anotiko ndinoda rimi romoto. Wairevesa. Ndo zvinhu chatinoda ichocho. Ndinoda rimi remoto. So revival, by scriptural definition, it is the outpouring of the Holy Spirit. That is it. Church knows the revival, it is the outpouring of the Holy Spirit. Going back to the book of the Acts of the Apostles. Do you know the revival here? And that revival is restoring to old play. And then the kupi old kwa shaka moitwa mumabhuku ramabasa avapostori. Ndoko techidokera. Ukawana chitiko revival varongoreva kutiko ngatidzokerei kumazuva ani ana Peter. Ndoko atofanga kudzokera. Iwai chechi hakuna chimwe chinhu chichabatsira sangano iri kushanduka kunze kwekuti Mwari adurura mweya wake mutsvene. Hakuna. Not even a single thing. The outpouring of the Holy Spirit is the greatest need of this present day church. Those I know that. Ellen White, you know, here, manuscript release 2, page 30. I don't call nothing but the baptism of the Holy Spirit can bring the church to a right position and prepare the people of God for the fast approaching conflict. Nothing but the baptism of the Holy Spirit can bring the church to a right position and prepare the people of God for the fast approaching conflict. Hakuna chimwe kunze kwerubhabhatidzo rwamweya mutsvene chichadzorera chechi panzvimbo. Maprogramu ose atingaita haagoni kutidzorera panzvimbo.
mharidzo dzose dzatingaparidzirana hadzigoni kutidzorera panzvimbo. Chinotidzorera panzvimbo chete, it is a baptism of the Holy Spirit. Ndo inoisa chechi panzvimbo, ende yobva yagadzirira chechi hondo iri mberi iri kuuya. That is what we need. Pane imwe nzvimbo anotiko Ellen White, Revealed Herald 5 April 1892, anoti we must have a living connection with God. We must be clothed with the power from on high by the baptism of the Holy Spirit, that we may reach a higher standard. Chiwamwe statement yake kupezira. For there is help for us in no other way. Tinofanirwa kuve neconnection inorarama naMwari. Tinofanirwa kufukidzwa nesimba rinobva kumusoro, kuburikidza nerubhabhatidzo rwaMweya Mutsvene, kuti tigone kusvika patakatemekwa. Hakuna rubetsero kune imwe nzira kunze kweiyoyi. Hakuna rubetsero kune imwe nzira kunze kweipi? Kweiyoyi. Patinoziva kuti nhamo yatinayo manje ndeyekutiko, we have tried everything and we have lived the thing that must be done. Ndo chatakasiya. Tikaita zvimwe zvese zvisingaunzi chatiri kutsvaka. Ndo nhamo yedu. Zvese zvinoda kuitwa takaita. But ichocho chacho chinounza zvatiri kutsvaka hatisi kuita ichocho. Eni wati ari kuti hakuna rubetsero kune imwe nzira. Rubetsero gu-1, Mwari adurure Mweya wake Mutsvene pamusoro pechechi yake. That is the help we need. But we have done all other things except the one thing that matters. Everything else is insufficient. Nofunga history has proved kutiko zvese zvataita zvinongoramba. And we've tried everything. Tikasiya chacho chinosevenza. Toramba tichitsvaka kusvika rini. Why don't we leave everything else? Tidzokere pachinhu chacho chinoshanda kana tichirevesa. Because chinoshanda kudururwa kwaMweya Mutsvene. Ende zvimwe zvese taita. But to seek for the outpouring of the Holy Spirit, we have never done that. And yet we think we will find. Chatiri kutsvaka. Iro Mwari achitiko. Chinhu chacho chamuri kutsvaka vana vangu chiri muchinhu 1. Kana ndikadura Mweya wangu Mutsvene, zvimwe zvese zvinhu zvichafamba. But isusu manje we have resorted to the plans even of the world. We think when we advertise the church, when we do this and that and that and that, the things will work. It will never work. History has proved that. What will work is the outpouring of the Holy Spirit. Because ndo zvaingoshanda kare. Ende Mwari anoti iko zvaari nhasi ndo zvaari nezuro, ndo zvaari chava mangwana nokusingaperi, haachinji. Saka bhuku ramabasa avapostori rinotiratidza panzvimbo yechechi kana ikamira naMwari. But unfortunately, tinosiya zvacho zvinoshanda and adapt to human means. Mwari anoti okay, chimbotsvakai muchawana. Chimbotsvakai muchawana. Kusvika taneta tobva tazodzoka kuna Mwari. Mamuchiziva here kutiko hapana chinhu chatingaita chikabuda pasina Mweya Mutsvene uyu. Hapana. Hapana. Zechariah chapter 4 verse 6. Hakuna chatinoita chinobuda pasina Mweya Mutsvene uyu. Hapana. 4:6 Zechariah. Ipapo akapindura akataura neni achiti, ndo shoko raJehovha kuna Bherizebhubhi. Rinoti, hazviitwi nehondo kana nesimba asi noMweya wangu. Ndo zvinotaura Ishe Jehovha nehondo. Mazvo wakaizva, hazviitwi nehondo kana nei nesimba. Chiri kunzi hondo apo military strategies. Then might plans mamwe esa atingaita, but by the Holy Spirit ndo zvinotaura Jehovha. Hazviitwi nesimba, hazviitwi nehondo, hazviitwi nemaprogramu, hazviitwi nemamwe mastrategy ese atingatsvaka kana tikadai. Makambogara even mumakomiti anenge achironga maitirwo ezvinhu. Zvinhu zvese zvizhinji zvinosugestiwa hazvishande.
vanosiya chinoshanda vachidzinga sasingashandi. Kana tikadai, kana tikadai, kana tikadai, kana tikadai, kana tikadai, kana tikadaiwo zvese zvinorehwa izvozvo hazvisevenzi. Vosiya chinhu chacho wani chinosevenza. Mwari ari kutiko zvinhu zvese zveumwari zvinoitiwa nomweya wangu. And if you neglect my spirit, hakuna zvangu zvamunoita. But isu tinoneglecta zvacho izvozvo izvo todzinganisa nezvakazi zvisingashandi. Ndosaka tisingati takasvika patinoda kusvika. Kutozviona kuti onzi bhazi rawakwira rishamwari kai rakananga Bhuruwayo, iwe uda kuenda Harare. Iwe uti nekwandabva ka hazvichaiti, ndakutongoenda Bhuruwayo. Unosvika Bhuruwayo wotanga kunotsvaka joiner seat uri kuBhuruwayo, haufi wakaiwana. No matter ukaita 20 years uriko, haiwanikwi ikoko. Unotofanirwa kudzoka back padrawing board tovamba pacho. That is our need church. Zvese zvimwe zvatingataura izvo tinoda one thing, the outpouring of the Holy Spirit. Iwamwe kukosha kwakaita mweya mutsvene. Dati muteerere Jesu achitaura. Amen. John 16 verse 7. Iwai zvinosiya zvataurwa naJesu asati aenda. Asi ini ndinokuudzai zvokwadi kana ndichiti zviri nani kwamuri kuti ini ndiende, kana ndisingaendi munyaradzi hangauyi kwamuri, ndichamutuma. NdiJesu atauraudza zvakazoti kangu wakadiki muchandiona, kangu wakadika muchandioni, ndiri kuenda kuna Baba zvokodini zvokodini. Vadzidzi vake ndobva vasurikirwa. Saka Jesu mukunyaradza vadzidzi vakasurikirwa anobva vaudza kuti vakomana, it is profitable for you for me to go. Nokuti kana ndisingaendi mweya mutsvene haangauyi. Ndodati muteerere statement. Jesu ana vadzidzi vake ari pano panyika. Handitika imimi mese chamunoda imimi kuti dai nhasi Jesu anga ari pano. Handiti ani mambo wadzimwe nziyo dzataimboemba kudhara tichiri kupostori tichitiko dai Jesu achionekwa ndaizofara naye. Handitika everything chatiye tichitiko tinenge chiti dai Jesu ari pano, dai Jesu ari pano, dai Jesu ari pano. But iye Jesu wacho ari dai ari pano akasiyaudza vadzidzi vake kutiko zvine profit kwamuri kuti inini kana ndikaenda mweya mutsvene agouya. So Jesu ari kutiko you are better with me in heaven and the Holy Spirit on earth than with me on earth and the Holy Spirit in heaven. Saka Jesu ari kuti advantage munayo kana muina mweya mutsvene pano ini ndiri kudenga than kunge ini ndiri pano mweya mutsvene ari kudenga. Saka chinonzi profit kuti mweya mutsvene anouya kana ini ndaenda, then imimi mave neprofit. Why? Because dai iko zvino Jesu anga ari pano akanga ari munyama yedu iyi, handitika aigona kuve panzvimbo 1 panguva 1. He cannot be everywhere at the same time. But the Holy Spirit can be everywhere at the same time. Saka Jesu ari kuti kana ndikaramba ndiri panapa, pandee ndiri musinagoge yandinenge ndiri, vanhu vanoona mapipi angu nokuita kwangu ndevari pandiri, vasiri pandiri havagoni kuzviona. Saka kana ndikaenda ndichanotuma mweya mutsvene anogona kuve pese panguva imwe chete achiita zvinhu zvimwe chete panguva imwe chete. Saka iyeye zvakakosha kuti ave pano ini ndiende kudenga, nokuti tinofanirwa kuve nerepresentative 1 panyika at the same time. So iko zvino kana ndiripo panapa iye haagoni kuva pano, asi ini kana ndikaenda iye anobva auya panapa. Saka imimi kana mukave naye imwe zvine advantage kwamuri, because zvandiri kuita izvi iye anogona kukuitisaiwo imimi mose. Saka without the Holy Spirit, iye Kristu pachake angadai asina kuzvagwa nomukadzi. Ndoti mumboona kosha kwakaita mweya mutsvene. Ndopatoda kuti titareko zvinhu tigotanga kumutsanangura mangwana kuti ndiani. Dai Jesu pasina mweya mutsvene angadai asina kuzvagwa nomukadzi. Iye Jesu watinoda, the world's redeemer, angadai asina kuzvagwa nemukadzi, because what made the incarnation possible, it was the working of the Holy Spirit. Luke chapter 1 verse 30 to 35. Inzwai kutiko mtumwa Gabriel anoti kudini kuna Maria mai vaJesu. Ipapo mtumwa akati kwaari, usatya Maria nokuti wanzwirwa nyasha. Usatya Maria nokuti wanzwirwa nyasha. Tarira uchava nemimba, uchazvara mwanakomana,
ukamutumidza zita rokuti Jesu. iye uchava mukuru, Uchava mukuru, uchanzi mwanakomana, uchanzi mwanakomana wokumusoro-soro. Ishe Mwari Choushe baba wake David. uchabata imba yaJakobho, Uchabata imba yaJakobho nokusingaperi nobushe hwake. Ahungavi namugumo. ipapo Maria Chiwa mhinduro yaMaria. Maria akati mutumwa kumutumwa, izvo zvese zvaunotaura izvi zvinoitika sei? singazivi murume. Nokuti handina murume kaini. Mutumwa akapindura Mutumwa akapindura akati kwaari, mweya mutsvene mweya mutsvene uchauya uchauya pamusoro pako nesimba. Maiwa vhesiyo. Jesu mai vaMaria Maria ari kuudziwa zvekuzvarwa kwaJesu. Zvichadai. Maria akati mama, tiri zvinhu zvose zvamunoreva izvi zvinoitika sei? Zvikanzi iko nokuti ini handizivi murume, zvikaine mutumwa, mweya mutsvene achauya pamusoro pako. And when the Holy Spirit comes upon you, kuzvarwa kwemwana watiri kutaura nezvake will be possible through the participation of the Holy Spirit. Saka Jesu akanga asingagoni kuzvarwa nababa panyama because munhu wese akanga ari panyika akanga akatadza. Therefore kuti agogona kuita redeemer aifanirwa kunge asina kupuwa upenyu hwemutadzi. And the father gives the life to the child. Saka Jesu anga asingafaniri kuzvarwa nababa. Saka ozvarwa sei? Dai pasina kubata kwamweya mutsvene, Jesu akanga asingagoni kuzvarwa. Saka ruponeso rwedu rwairema, nokuti muponesi wacho akanga asingagoni kuuya pano munyama yedu pasina kubata kwamwari mweya mutsvene. Ani muzvibata kashi. So aidiwa, he prepared a body for Jesus. Hebrew 10 verse 5. The Holy Spirit prepared a body for Jesus. Saka pakusvika pake panyika unoti chibayiro nechipo makazviramba, makandigadzirira muviri. Makandigadzirira muviri. So the Holy Spirit prepared a body for Jesus, kuti agone kuuya kuzobata ari panyika pano. Pasina iye hakuna zvakanga zvichigona kuitika. Hapana zvakanga zvichigona. Saka Jesu kuvepo kwake panapa kwakakonzeresewa naMwari mweya mutsvene. Matthew chapter 1 18 na 20 verse. Matthew 1 18 na 20. Zakaria akati kumutumwa izvozvi Matthew 1:18. Matthew 1:18. Matthew 1:18. kuberekwa kwaJesu Inzwai, kuberekwa kwaJesu Kristu kwaiva kudai. Maria mai vake wakati anyengwa naJosefa vasati vasangana, wakaonekwa ave nemimba nei? Maria akaonekwa ave nemimba nei? Nomweya mutsvene. Ari muzvibata kashi. Verse 20. Wakava nemimba nomweya mutsvene. Wakati acharangarira izvozvo, tarira mutumwa zviratidza kwaari pakurota akati, Joseph, usatya kutora Maria mukadzi wako, nokuti chakagamuchidzwa maari ngechomweya mutsvene. You see? Saka Christ kuve kwake pano panyika was made possible by the Holy Spirit. Amuzvibata kachi. Pasina mweya mutsvene, Kristu angadai asina kuzvarwa. Uyezve ahozvarwa, zvese zvaakaita panyika pano angadai asina kuzviita kudai mweya mutsvene anga asinaye. Zvese zvakaitwa naJesu panapa akazviita nokuti Mwari mweya mutsvene akanga ari pamusoro pake. Pasina mweya mutsvene, Jesu angadai asina kuita kana chinhu 1 panyika panapa. Acts chapter 10 verse 38. Acts chapter 10 verse 38. Acts 10 verse 38.
rajesu wenazareta, right, mashoko amakawa nebasa rajesu wenazareta. Ndipita ari kuparidza kumba kwakoniriyo wakamuzodza kuti Mwari wakamuzodza nomweya mutsvene nesimba. Iye waipota nemisha achiita zvakanaka, achiporesa vose vakanga vakamanikidzwa nadhiabhurosi, nokuti Mwari wakanga ainaye. Zvikai Jesu zvese zvaakaita wakazviita nokuti mweya mutsvene wakanga ari pamusoro pake. Makateerera? Hakuna chingadai chakaitwa naJesu panyika panapa kudai pasina Mwari mweya mutsvene. Because Jesu paakauya panapa wakauya akaviga umwari mumunhu. Saka everything that he did on earth, he did as a man. So aida empowerment inobva kuna Mwari mweya mutsvene kuti agone kuita zvaakaita. Isaiah 42 verse 1. Ngatimbowaiye Jesu achipa testimony asati auya kuti anoti kudini. tarirai muranda wangu, Tarirai, ndiMwari arikutaura zvikai, tarirai muranda wangu wandinotsigira, musanangurwa wangu unofadza mweya wangu. Ndakaisa mweya wangu pamusoro pake, uchavigira marudzi kururamisira. NdiMwari arikutaura pamusoro paJesu zvikai, tarirai Jesu muranda wangu wandinofarira. Handitika unofadza mweya wangu. Ndakaisa mweya wangu pamusoro pake kuti avigire marudzi kururamisira. So the Holy Spirit made Christ to do whatever he did panyika panapa. Zvese zvakaitwa naJesu wakazviita nemhaka yekuti mweya mutsvene akanga ari pamusoro pake. Haana kuzviita nokuti ndiMwari, wakazviita nokuti mweya mutsvene wakanga ari pamusoro pake. Because panyika panapa wakauya kuosiyira vanhu makwara. Saka he could not live as a god, nokuti isusu hatiziva Mwari, vana Mwari. Saka wairarama somunhu, but akasimbisiwa namweya mutsvene kuti agone kuita zvese zvaidini, zvaiita. Saka kana Jesu aida mweya mutsvene kuita, why do we think we can do without him? Kana Jesu aida mweya mutsvene kuita, why do we think you can do without him? Why? Even kurovegwa pamuchinjikwa wakarovegwa nokuti mweya mutsvene ndiye akanga achimusimbisa ari paKalvari. Pairema kuti paindike, but mweya mutsvene ndiye akanga achimubetsera kuti agone kuzvipa sechibayiro kuna Mwari. Hebrews chapter 9 verse 14. Hebrews chapter 9 verse 14. Hebrews 9:14. Hebrews 9:14. Zvikuru sei ropa raKristu wakazviita nomweya usingaperi chibayiro kuna Baba. Chirega zvako. Iye wakazviita nomweya usingaperi. Christ offered himself by the eternal spirit as a spotless sacrifice to God. Jesu akanga asingagoni kuenda paKalvari paya kuti anokufira, kuti anondifira. Yet it not been of the Holy Spirit. Mweya mutsvene ndiye akamusimbisa kuti agone kuenda paKalvari. Aenda paKalvari azvibayira, afa, waifanirwa kuti amutswe. Ndiani akamumutsa? Romans chapter 8 verse 11. Nokana mweya waiyeyo Zvino kana mweya waiyeyo wakamutsa Jesu kuvakafa achigara mukati menyu, iye wakamutsa Jesu kuvakafa uchavandudza miviri yenyu inofa. You see, that is it. Nemweya wake. So the Holy Spirit made the resurrection of Christ possible. He made the resurrection of Christ possible. Kuti Jesu arovegwa paKalvari, the Holy Spirit made it possible. Jesu wafa wavigwa kuti amuke kubva kuvakafa. It was the participation of the Holy Spirit kutiko Jesu agone kumuka. So kuzagwa kwake, the work of the Holy Spirit. Kuita zvese zvaakaita panyika, the work of the Holy Spirit. Kubayigwa kwake paKalvari, the work of the Holy Spirit. Kumuka kwake, the work of the Holy Spirit. Saka upenyu hwose hwaJesu is the Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Kubva pakuzagwa kusvikira pakufa nokumuka. It's about the Holy Spirit. Saka if Christ needed the Holy Spirit, why do we think mere human beings as we are, we can do without him? Why?
Why don't even we mention him even in our prayers? Why? That's the reason why the church is weak as it is. The absence of the Holy Spirit. Hakuna zvamwari zvinoitwa asipo. Even Bible ringadai risina kunyogwa dai anga asipo. 2 Peter 1 verse 21. Vanhu vese vakanyora Bible vakarinyora nemakae. Hakuna uprofita hwakatongouya nokuda kwomunhu. Asi vanhu vamwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene. You see, vanhu vamwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene waMwari. That is it. That is it. So zvese iro Bible rakanyogwa nokuti ko vanhu vamwari vakanga vachisundwa nomweya waMwari. Ende hakuna munhu anogona kuita muKristu asina kubarwa namweya mutsvene. Hakuna. Vese vanonhasi makristu, if they are real Christians, it is because they were born by the Holy Spirit. John chapter 3 verse 3 ne verse 8. Verse 5 ne verse 8. Sorry. John chapter 3 verse 5 ne verse 8. Berekwi nemvura nomweya. Haagongoni kupinda mubushe hwamwari. Ko verse 8 inoti kudini? Mhepo inovhuvhuta painodanapo, unonzwa inzwi rayo, asi hauzivi painobva nepainoenda. Mumwe nomumwe wakaberekwa nomweya wakadaro. We are born of the Holy Spirit to be Christians. We are born of the Holy Spirit to be Christians. Pasina kuzagwa namweya mutsvene hatigoni kuva maKristu. Saka there is no Christianity without the Holy Spirit. Hapana. Hapana. Titus 3 verse 5. Titus 3 verse 5. Wakatiponesa asingazviti nokuda kwamabasa akanaka atakanga takaita, asi nokuda kwenyasha dzake nenzira yekushambadzirwa kutsva nokuvandudzwa nomweya mutsvene. So kuti to be renewed, we must be renewed by the Holy Spirit. Saka hakuna chinoitwa nomunhu chechi pasina mweya mutsvene. We are wasting our time. Hapana. We are wasting our time. Even mukristu chaiye wacho ave mukristu kuti aite zvibereko. Zvinonzi zvibereko zvomweya. Galatians 5:22 na 23. Zvinonzi zvibereko zvomweya. Zvinonzi zvibereko zvomweya. Zvino chibereko chomweya ndiko rudo nomufaro norugare, chirega zvako chinda kwese kwaunoenda uko. Zvino chibereko chomweya, a fruit that must be born by a Christian, is a fruit of the Holy Spirit. Hakuna mukristu achaita zvibereko pasina mweya mutsvene. So the Holy Spirit is very important. Hakuna a Christian life without him. But izvizvo so zvakadaiwo so nekukosha kwese kwaakaita, vanhu vazhinji havamuzivi kuti ndiani. Nemakoshero akaita havamuzivi. Vamwe vanofunga kuti imhepo, vamwe vanofunga kuti moto, vamwe vanofunga kuti injiva, vamwe vanofunga kuti rinongori simba. That's why tine problem. Vane munozona kashi. Anogona kuuya sezvinhu izvozvo, sezvakaita paPentecost akasarudzwa kuuya semoto, sezvakaita pari papatidzo kwaJesu akasarudzwa kuuya senjiva, sezvakaita pamwe paPentecost futi wakauya semhepo, wakauya mhepo zhinji iye achingosvika. Asi iye haazi mhepo. The Holy Spirit is a person. Makateerera? Ya, tichatanga kumutsanangura kubva mangwana kuti ndiani tichinda namabasa ake. Uchaona kuti a Christian life is impossible without him. He is a person. Iwai kuti Jesu anomuti kudini kana achitaura nezvake. John 14:16 na 17. Neni ndichakumbira Baba, vachakupai mumwe munyaradzi kuti agare nemwi nokusingaperi. Na verse 17, ndiye mweya wazvokwadi, nyika haigoni kumugamuchira nokuti haimuvoni kana kumuziva. Imwi munomuziva, ugere nemwi, uchava mukati menyu. Amwe Jesu ataura kuti ko munomuziva, kwete kuti munoiziva. Munomuziva, ugere mukati menyu, kwete kuti anangire mhepo. Mweya mutsvene haisi njiva, mweya mutsvene hausi moto, mweya mutsvene haisi mhepo. Mweya mutsvene is a person. Jesu anoti, he shall be with you, he is in you, he shall abide with you. You know him, he
He is a person. Ende kana usingamuzivi haugoni kumugamuchira. Kristu anomuti he because he is a person. Ende izvozvo zvino zvakaomera pfungwa dzavanhu kugamuchira manje. Because anenge ambonzi mweya, handitika ohonzi munhu, ipo panzi mweya. Ipapo ndo pakaomera vanhu vanje. Because vakangova kuti mweya, vanotofunga mhepo. Vakangova kuti mweya, vakutofunga kuti air. He is a person anonzi Holy Spirit. Chimiro chake vanhu havagoni kuchitsanangura. Ellen White anoti kumuna Acts of the Apostle page 52. The nature of the Holy Spirit is a mystery. Nodati mutereshi. Many cannot explain it because God has not revealed it to them. Regarding such mysteries which are too deep for human understanding, silence is golden. The nature of the Holy Spirit is a mystery. Many cannot explain it because God has not revealed it to them. Kana tasvika panhau dzakadai also dzinopfuura kuhwisisa idzi, kunyarara kunokunda kutaura. He is a person but anonzi Holy Spirit. You cannot explain it. How can he be a person anenge ari panapa ari panyika yose akazara at the same time? How can that be? Izvozvo ndo zvinokuratidza kuti ndimwari. Saka you must understand him in order to receive him. Vazhinji hatinaye nemhaka because hatimuzivi kuti ndiani. Haagoni kuuya patiri tichifunga kuti imhepo. Haagoni kuuya patiri tichifunga kuti injiva. Haagoni kuuya patiri tichifunga kuti isimba. We must understand that he is a person. The third person of the Godhead. So we need to understand kuti iye ndiani. Only then can he start using us. Saka Bible rine zvarinotaura zvakawanda pamusoro pake. Ende izvozvo zvarinotaura pamusoro pake ndo zvatichange tichitsanangurana. Zviri kuseri zvatisina kupiwa neBhaibheri hatina kwatinogona kuzvitaura nekuzviwana. It is very dangerous. Ellen White unobva tiye muna ipapo ebhuku rimwe chete page 52. Anoti many having fanciful views may bring together passages of scripture and put a human construction on them, but the acceptance of these views will not strengthen the church. Zvika vamwe vanobva vabatadza mavhesi iyo neiyo vachida kuedza kutsanangura chimiro chamweya mutsvene. Zvika zvese izvozvo hazvisimbisi sangano. Saka you must understand this church kuti Christianity is a revealed religion. God reveals himself. Zvaakaratidza ndo zvatinoziva. Zvaasina kuratidza hatizvidini? Hatizvizivi. Handitika usazvinetsa nekupinda muzvinhu zvisina kuratidzwa naMwari. Iwewe konzentrera nezvaakadini nezvaakakuratidza, po zvaakakuratidza ndizvo zvako. Deuteronomy 29:29 inotiko zvakavanzika ndezvani? NdezvaJehovha, asi zvakazarugwa ndo zvani? Zvedu navana vedu. Saka isusu we concentrate on what is revealed about the Holy Spirit in this book. Zvaasina kuratidza, we will not concentrate on that one. Handimazvibata kachi. Saka shungu dzedu nevavariro yedu nemunamato wedu mukati mevhiki rino nevhiki rinotevera ndewokuti Mwari tipewo mweya wekuchenjera newekuzarurwa pakukuzivai. The Holy Spirit is important. Without him we can do nothing. So we want to know who this person is. And nekuti anoitei pakupedzisira, if you get it right, panopera vhiki mbiri idzi, you will be a changed person. Because the only source of change is this person, wachanga tichidza pano, the Holy Spirit. And the revival yatiri kuchemera, the agent of revival is the Holy Spirit. Pese paitika revival, it was because he was there. And zvinhu zvese zvaMwari zvinoitwa naye. Pasina iye hapana chaMwari chinoitwa. Hapana. So we need him like we need anything. Nothing else in this world. We need the Holy Spirit. So that must be your prayer. Kuti Mwari, handisati ndaona kana kuwazvi zvichataurwa mberi. But patasvikapo ndaona kuti I need the Holy Spirit more than I need anything else. Ngauinde iwoyo unoita munamato wako. Regai ndimbokudza chinhu ichechi. Munoziva here kutiko when you pray for the Holy Spirit, mombosiya zvimwe zvese zvamunosinamatira mazuva ese zvisina kuuya izvi, and pray for the Holy Spirit. God will give you everything that you are looking for, because zvese zvinodiwa nomunhu wakazviputira muna mweya mutsvene. Makateerera? Desire of Ages, page 672. Ellen White inotiko, this claim of the Holy Spirit
promise of the Holy Spirit, claimed by faith, will bring you all other blessings in its train. So nhamo yechechi inokunamatira zvinhu zvinouya zvakatakurwa namweya mutsvene. Isinganamatiri mweya mutsvene anouya akazvitakura. Saka iye kana asina kusimuka, zvaanotakura hazvisumuki. That's why we have been praying and praying and praying until taura moyo kuti Mwari hapinduri. Yet God hears prayers. But you must understand first things first. We were measuring on the minor, tichisiya the major. So the Holy Spirit is our major need. When you pray for him and he is with you, he will bring with him God's other things. Because pasina iye hakuna chamwari chinosumuka. Ndiye musoro wechitima chetroko yacho. Saka kana musoro usina kudhonza troko haifambi. And isu nhamo yedu we have been praying for zvinhu zviri mutroko tisinganamatiri musoro. Saka zvinhu zviri mutroko hazvifambi zvakangomira kuti zvidhonzewe. So we need the Holy Spirit. When we have him, everything that you are dying for will come looking for us. Dai Mwari vakatibetsera. Iko zvino umwe nomwe achaenda pake. Inde unochema kuna Mwari. Number one, Mwari, I did not understand the Holy Spirit is this much important. I've been praying for such and such things. But nhasi ndadzidza zvenyu zvese zvakaputirwa muna Mwari mweya mutsvene. Munamato wangu ndokumbirawo auye agare pamusoro pangu sezvaakanga achiita vaapostора vakare. And your life will change. Try it. Zvinhu zvako zvinochinja. Dai Mwari vakatibetsere ngatindei umwe neumwe pake. Go and pray as long as you desire. Kana wapedza kuzvinamatira gedhe rakashama ubuda woenda. Kana kuita 2 hours uripo ndiwe zvichindira nenguva yako neprogramu yako. Go and pray. Uri pauri wega unonamata kuna Mwari. Mwari ndiregererei, I want your spirit. Ngatiite yedu umwe neumwe tinonamata, Mwari ngavatitungamirire.